0772 162 651. Hello, pa domestic issues. Hello, Makadi Hotel. And do fara Makadi enyu bamne. And nando fara jais. Amai nini varipo ya? Varipo varisi. Right. Chicha net. Ainu zime wangu ana manya wimumba mpetu. Aone rirwe mpetu. Eya nenga kangoti ziya kangoti. All right. Manengu yakareba zvakadi muri mese. Atane 6 years. 6 years. Ane makore mangane kuberekwa? And 28. Okay, imi mune mangane? Ndine 38. All right. Munombo mutaurira here zvamune muchitarisira? Ndino mutaurira asi dzimwe nguva zvinhu zvacho zvaanoda zvacho. Ndoda kuti tidzokere patakatanga tanga timukomana nemusikana ndichimudzwa kuti hauna ngati chiita iwo zvechimanje manje. Kana muchiti mudzokere kwamakatanga zvokuita se? Anondiudze zvese zvaindiudza ndichimukomana nemusikana. Okay. Saka mune musingakwanisa kumuudza zvamaita muchiri mukomana nemusikana? Ane ndichimuudza bhati. Ye mudzi dzake anaga akangoti zii, saka maudziro acho anozondinetsa munhu anozora akangoti zii, akurara anongoangoti zii, unotadza kumutanga aita nge chiuru chemajuru. Alright. Regai nditaure now. Hello? Hello, my name? Hello, my nini. Hello. I was in the doctor. I was going with a phone near your panty. Vargo Zinswa. Vargo Zinswa. Avana Kotra. Am I nini murighted? Hello, my nini. My nini murise. And right, I'm going to say, Gogum. And Ziko, and the Muru Dout Munaita, Jamaita Murmukobana Nemskan, and did it. Eh, can do so to Tangane song, ye. Kuti a Rudar Fandu Pera Jamaita and Murmukobana Nemskan. All right, Jamurla Quitir, what she, Jarur Taza Quitire. Mutor right, steady, keep papa. But no, Mozongo petsira makungoti wa meno zvazvaita.
Alright. Dr. Nyamaka. Ayo handiti handiti ya menu zazaita. Mm. Nina kangwete zazuzne zatwai. Patia zile. Alright. Mirai Dr. Nyamaka wa taurini. Bamni ni magadi. Chiva pa phone. Bara baba murai. Taka Simba. Ndruko na mge pana patine. A very good problem. It's actually a very good problem. All right, I was gonna... because mudzimai ari kutotaurawo zvaanoda. Because game yacho kana ichiitwa bamunina haise munhu mumwe chete. Ndevanhu vaviri zvatinotaura chiti bonde chipo chakapiwa kuma marriages namwari. It's a gift yakapiwa namwari kumarriage kuti vaenjoy. Saka muprocess yekuenjoy haufane kumbunyikidzwa uye kuti munofanenge mune communication munachitaura zvaanoda uyachitaura zvaanoda nokuti haisinyaya yekufadza munhu mumwe chete kana kuva nemumwe munhu achizvifarira mumwe asingazvifarire. Imimi ingogadzirisa chingogadzirisai dambudziko. Riri kutaurwa nemudzimai wenyu haasi kurequesta zvakawanda. Ari kungondongodowo mashoko. Andofungidzira kuti hachisi chinhu chinohodwa chekuti ungati handina mari. Saka ari kudzokera kumashure enda marriage akatodaro ndizvozvo. Ari kudzokera kumashure kuti pane zvawaimboita waimbotaura iwewe. Waimbotaura mashoko. What then happened in the process of life? Waimbotaura. Saka haasi kutaura zvinhu zvausi. But ndikuti when it comes to this, handiti bonde munozoita zvenyu. Saka hamusi magara hamusi shamwari neshamwari kai. Mufaro utitite manya wani tono wa mwaya tino wana wani chimbo fako uka amu mba metu muna wana kupi atino mbo wana uka unungu uka mboshanya mbisha undu notawa na wani zimanya wisa wani itirana wani koku itirana wama nyawu yacho ndupa ni juda mwa ungeta wana jama utata mbo timbo teko zimanya wisa utipatino tindo mba majo unungu wakati kenye teka uka. Alright. Iye wari kuti hasi kutekenyedzwa. Imimi hamusi kutekenyedza munhu. Alright, kana regai tiite so. Mainini ngavambodzoka. Mirai timbobvunza kuti vaimboudzwa mashoko ekutichi. Hallo mainini. Hallo. Mashoko avaimboudzwa ndeekutichi. Auchiri kurangarira, auri kushuwira kuti ungochudzwa. Aiwa, karai mbokudza utichi. Akapesera kukudza kudhara. Acho akudhara iwaya akapesera kukudza. Aikudza utichi. Chinongoda angondeza kana kuti mamoyo kana ngoti madhamu kana kuti. Kana ngoti wapi zviri zvaizvi ndozvandoda. Simple thing. Very easy. Nokuti bamunini mazvinzwa zvataurwa nemudzimai wenyu. When makapedzisira rini kumuti baby kana kuti sweetie kana kuti mamoyo. Mwana wangu yeye urikudaro iyi. Wauri kunyima mashoko. Kuti mamoyo. Apa wakutaura kuna ate zvara kuno. Ndatonzwa kuita. Mamo not kuti mamoyo futi aiwa. Mamo. Aiwa, hatizi kuti maimuudza, ndati wakapedzisira kumuudza rini. Aiwa, hatizi kuda zvechikonzero, ndati wakapedzisira kumuudza rini mashoko. Ndani mazuva matatu. Ndizvo here maini? Manyepa. Alright, kwa muka uya kata mwa muka tukwa mamonde ipiko. Na ichi kufunga tanta za unye mwere.
ndotombomuudza kuti ko chiko wakangoti ziya atauri chiko ani munomuti chiko ani pane zvinhu zviri kutaurika teerera mwana komana don't be stingy with words and wozoda kuti munhu aite cheerleader apembere amumba imukati asina kukuzwa bora chairo chairo totaura timu dzemuno muZimbabwe Dynamos neCaps handichataura yangu yemhiri uko dzemuno muZimbabwe kuti vanhu vati vanenge vachitamba uchinyatsokuona and nayo vachikuza vanhu kuti akanzvenga munhu ombotarisa kumastand kusumudza maoko vanhu toombera saka iwewe chauri kuda kuombererwa chii waitei chii chawadiposita kuti uende kubhenki uite withdrawal pane chinhu chaunenge waenda kunodiposita mari you can't go to the ATM kuda kuno withdraw musina mari inotokudza kuti mashoko anobuda we are sorry aiwa izvozvo ndizvotoka asi tiona ikana bvura chitambo vanhu vanongomhanya mhanya here kugadzirira kuti asi vanenge vatrainer vazomirira 90 minutes dzemusi weSunday kana kuti Saturday Monday chipiri chitatu china chishanu vanenge vachienda kuma session vachita vachito practice ikoko vachitamba vachita sei zvese ndokunoitwa zvese midambo yei vamwana nokutodzidzira kuti kana ndagoisa ka vakomana ndo dance yatichaita kana ndazogoisa inini saka iwewe mukadzi wako ndezvipi zvauri kumurongera nokuti mukadzi atokudza kuti kare waizvigona koizvozvi mashoko ese ndinoda kutomuudza kutanga izvozvi asi ndingabvise kakugara akasindi mara ndionokabvisa mwana chitangira ipapa nhasi izvozvi wati uda kumuudza mukadzi wako kuti kudinda just tell her today zvawataura kuti panhasi ndichagara ndichikudza kuti ndokuda ende mashoko ese ataura ndicharamba ndichikudza asi uda obviso ai ichimira ipapo mbomira ipapo urikona ichimira ukanzela manje nai ayo dr nyamaka pedzerana nemuzukuru nokuti ndinozombata bachi ndichangotangisa so ndaudzi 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 achiri ayo tichiri kutangisa basa rwendo rurefu batsirai mwana dokumenti yeah I think kumwana nevamwe vari kunze uko communication is key pamutambo uyu yeah ngati let's not be stingy with words and hazvisi zvinodhura zvaari kuda ingonditi because yangoita kunge mhosva kungoita chidzirikiti kurovana chete you not be you know munhu wanhu ari kufara and that's not what it is supposed to be saka bamunini just do zvangotaurwa nemudzimai wako zvangokumbirwa dikidiki and I'm sorry chirega kuita kunge une zvimwe zvaunoziva stereg from in my world imbomirai vari kumbotaura nemi baba munini muri kumhanya imi saka it's very very simple even kana kugara pasi kana kutoita initenge post mortem kuti zvanga zviri sei you know uyu woti makazomhanya paye bamunini mumwe aizoti makazokurumbidza paye kuyo wakazenge wanyarara wanga wafenda jokingly tichitaura nyaya dzedu because I don't think kuti newo zvino kuitirawo zvakanaka kuita sekunge uri kubva pachitunha kana wapedza waburuka wauko wati wapafoni hamene zvawakutoita famba zvakanaka nemumwe wake simple usaita nharo pamafona the aim was kuti tikubatsire saka chirega kuita zvako nharo chingotaura zvekutaurwa nemudzimai wako then wochitangira ipapo zvimwe zvese when the bedroom life yakaita zvakanaka zvimwe zvese kwese kuzvinoita zvakanaka ndaida kuti pane imwe nyaya inotinetsawo dzimwe nguva mazuvaano kune mabhora mudzimai wandowirirana nezvakanaka ndi hanhasi da munoonawo bhora asi pandodzoka ndongoona handiti anonge atonditsamwira kana kutaura ndinehachati mabhora ari kupera mangwana mabhora ari kupera mangwana pamuri kuenda muri kumuoneka here
ndotomuoneka ndotomuzvakanaka naka ndadzoka pepe dzimwe nguva haachatonditauri neni asi anenge anditendera kwei taura itinzwe ngatiitei scenario pamapedzisira kuenda apa makataura muchiti kudini pandakapedzisira kuenda ndakati muchana vasida unoenda unono aiwo taurai nai ipapo se muri kuda kuenda kubhura zvitaurirana ikoko ivo vachipindura tichibuda kuona neku semusewa ndakati nhasida munoona ubhura ndakaditi aiwa endai asi akati ndadzoka makaita mumwe musina kuzononoka makazononoka kundivhurira dhomu itange mamandira mu saka ini zvakangondibatawo saka ndozoona kuti ha ngatisadaro ikana manditendera uchititendera ine mwoyo wese murejeoa mainini pindurai tinzwe ndo makumbiriro akaita here ende ndozvakaitika angoti ndakuenda kubhora thank you very much ndinombononoka mumvurira to wamuna kunonoka muri kunzwa bamunini hamuna kukumbira makangooneka ndichamboenda kubhora muri kunzwa there is a difference yokuprepare umwe wako bhora mabhora anogara akatozikanwa kuti kune bhora rakati richatanga nenguva dzakati munhu akangwara anotanga pamwe newednesday chachai baby ka this week kabhora rangu kunenge kune manyu nguva yakati saka kuenda musina kuti manisi aiwa ndikati manisiti chete makuzondikwidza bp nhasi vanhu vari kuda kundinena kuzokutaten madaro handitika maendesa shoko rokukwezva andinochikuzokumbirawo bebi kuti nokuti rikutinonokei even kadhinha kedu tifanoyo kurova ndisati ndaita seiuri kukumbira asi mune mashoko erudo kune rimwe vara randakanzwa kuno vafana vamwe vakauya uko anzi iva munhu anotaura mashoko enyengo uri kundinzwa thank youwazvinzwa mashoko yenyengo noti yokusamanyika nokuti kusamanyika vara randataura iro haritauri hariziri apa ndaritaura pachizezuru wazorinzwa kuna dr nyamaka ndomataurira anoita munhu kune mudzimai wake ainde handifunge kuti angakurambire ende zvimwe zvacho karewo tisati taane matv ndichiri kuyeuka taitosiya tagadzirisa mutambo wacho munhu hopeka indochienda zvangu wapanzwisisa kuti unosiya waita sei ndosiya ndabika sadza ndadya sadza aiwa and then handinzwa kana mabvo wararisa munhu unomurarisa sei mamoyo mamoyo ndakuenda ndoona kuti womurarisa sei kudya sadza rachero ripi iwo mutamboka waiwaiwaibata nyayauri kuona maitiki aende handifunga kuti wakaenda ka anokutsamwira nokuti anyatsoziva kuti aiwa inini pangu handiti ka saka chinhu 1 chandoda kukudza bamunini ka ngoma iyi inoridzwa nevaviri ende kuti munhu aite mheremhere kana kuti aite cheerleader hungewo iwewe zvatanga makuseni uchikanda mashoko erudo kikikiki hai switi hanhasika hamheno pandichauya ikoko ndichipedza basa na 6 kunofa munhu kana kuti ndofunga inini usageze manheru tozogeza tese andiona ende tageza tese then ndikuda kuti ombondimasaja mana undizore mafuta akikikiki neachiseka chiichi munhu uri kugadzira bindu rako well before kudyara kwacho
Baba mnini, munombo mtumira ma messages pa WhatsApp. Kaka mazona ana au phone asi pese pae pa no sire dipese nguwa hindi atinyanye uparatana. Saka une mukana ka u. Alright, wakapetsira rini kumudza kuti I love you. Ah, ndina ndogara ndimudza. Ndizve here maini? Makapetsira rini kudzwa I love you. Finish. Kudara here kana kuti ndezva mamanje. Madi? Mwedzi watokwana. Mwedzi watokwana. Akoman. Yeah. Ndina kadzonzi. Lokona kona anokona kunyora message kana kuti kumuzvikuru wake kana kuti asi mashoko anoudza muzvikuru anonyerera message kana kuti mwe munhu anonyerera message aitimafanisi ini hakukwana chondiudza mashoko iwawo. Aka muzvoti maudzira anongoita umwe munhu mukadzi ari kukutevedza tingondiudza sezvo zvanobva sambote ari kuenga hama yangu. Akapesi akaudza muzvikuru kuti chi? Kana muzvikuru akafona kuti ozoti wafona ndanzwa miropa rangu manyamhara ndanzwa miro wangu manyamhara asi nhasi tambona nombondiisa izvozvo. Baba munini muri kuzvinzwa? Ndo zvinoitika here? Muzvikuru akafona kuti udzwanze ish ndabva ndanzwa ropa rangu kumanyamanya. Hai kwete, haasi muzvikuru ndeitotamba ona mbuya ndimbuya. Orai, iya runawo kutambwa naye uri kutogona kutamba nambuya. Ko wako mukadzi uri kutamboona here nemashoko iwayo? Iye maitira anozvi. Baba mune. Yeah, wenyu mudzimai, alright, ndiudze kuti abva anzwa ambuya vabva kuudzwa unzi ropa rangu rabva ramhanyamhanya. Uchibva ipapo wakuda kwara utauri shoko iroro wakuda kungopinda mundima. Ufunga kuti anonzwa sei? Because mbuya ari kudzwa mashoko arifanira kunga achiudzwa ndiye mashoko ake. Imi baba munini mukadzi wese anoda kuziva kuti ndiye number 1. Baba vava nedambudziko. Very defensive. Yeah. Very defensive. Asi kutombobvura. Akasununguka kune vamwe vanhu. But not kumukadzi. And not kumukadzi. And ongo expecta kuti mukadzi nokuti ndakakuroora. It has to be automatic. Saka shuwa mbuya vari kuudzwa mashoko aya. Ngatiti sekuru vanzwa. Mudzimai wawo achiudzwa pafoni kuti mbuya pari ropa rangu ndabvaramhanya chichi. Iwo sekuru anofungira, handi ndopa kuzofungira kuti asi pane zvaakuita nemuzukuru uyu. Mashoko iyayo bamunini ndo mashoko aunofanira kuudza mukadzi wako. Ngatizivei vadikani kunzo kuti certain words that should be meant for your dear lover or dear wife or husband only. Yes. Isu wa mwekumbao kwa ntuzikano, the lady of the house, my wife, my darling. And no any other. The first lady. Number one. Ndiye. Saka wakanda kuzosanga nisa, ndakutora mashoko, takwa endesa kuna mainini, takwa endesa kuna mzukuru. Atisha zeo zangaba. Saka kwa hari kujigarira, kusirikuwa kukuo hira. Yes. It doesn't work that way. Unokuwa pawajgara. Bamunini mukadzi wenyu akutaurira imimitedzira izvaari kukuta musade kuti asi nokuti anozoda asi wakangoti asi chete hapana chagadzirisika nokuti you are too quick to justify une chindini. Wakangobvisa icho chibache rechindini oteerera umwe wako kuti ari kumbodei. And mukadzi wako, she is not very complicated. Anzi waimbozviita kare. You are able and you are capable. Ingawani mashal munhu mumwaimba panapa. Every week anoimba.
Rudo imoto. Rudo kuchidzira. Zvamaitirana muri jane mandara ngazvidzapera. Ende futi ndirobva ndati muri mandara ka nemukomana tutsotso. Apa neti our age takuda mazitanda anogara. Anopisa zvidina kuti inenge richitsva mbija nebija nemi hiti yacho kuti. Chika kwaedza chingotsva chete. Yeah. Pane pamwe pandaita ishpanzi akanonoka kuvhura door. Right. Sei pamwe wasvika kana zvekuma 11, 12 midnight. Kuku. Mune munhu ari muhopeka akakotsera. Don't expect kuti obva atongo jamba, obva atongo dai. Maona. And be smart mazuano. And from what this guy was saying, zvishuwa kakushusha karipo. Yeah. Kakushusha that was ononoka. Pamwe data ndakubvunza kuti akanonoka nema minutes mangani. Tiri kutaura nezvemunhu akakotsera. Wauri kugogodzera kuti mukauvhure door. Pamwe atori muhope deep sleep. Yeah. Potse potse ndopaanozouya achinzinga tichiitei ipapa. Right. Wauya uri dachika charo pakutonhora. Yes. And mumwe achiri muhope. Ari muhope but ari kunzi exa sekunge wangu akasvinura wangu akachanda. Ivo wangoti geji. Yeah, bamunini I think mukambomira kuva defensive ka. Munobatsirikana mumbonzwa zvataura. Pamwe mukatongodaro chete muchatongona munhu wenyu gejike atochinja. Zvinhu zvakutofai. Uyu ari kutonyatsotaura. Kuti ndiriudo kutaurwa ari kungoda mashoo. Asi kuda zvakawandisa zvekuti unoti ndozviwana kupi. Arida mashoo. Ende ari kuda kufindawo kuti ndiri panhamba ani mumba munhu. Uyo kana achinzi ropa rangu imagine ukagara opa side. Uchinzwa mumwe munhu achiudza mumwe mukadzi kunzi ropa rangu rinobva ramhanya mhanya. Anongoziva ropa repai. All right. Hello, pa domestic issues. Hello. Magadi enyu bamune. Ndirai ndokumurumudzime radio mbvise phone pa loudspeaker. Tinyatsonzwana. All right, my name varipo. Yeah, varip. All right, to batsira nani? Yeah, mumba muna moto mazuva ano kuti vakarara kana pamuto. Baba mninzi my radio, bisai phone pa loudspeaker. Okay, ndatipa phone pa. Ha, phone yenyu rikuzhezhetera tsunyatsonzwa chazvo. Right, mati mumba muna moto. Ndiri kunzwa zvakanaki. Hello. Eh. Mati? Hello? That's the visa phone by loudspeaker. All right, can I make one cell phone as regard? Yeah. So, okay. 0772162651. Hello, pa domestic issues? Hello? All right. Hello, pa domestic issues? Yebo, magadi enyi. Magadi enyi, kete. Ah, tiri right, magadi ko. No, fara zvedu, magadi yo. Tiri right, baba munini varipo here? Hongu varipo. Right, tobatsirana ne. Ah, tichinya iripo. Madi? Zvakaitika zvamanje manje. Right, fone muri kunzwikira kure maini. All right, ndati zvakaitika zvamanje zvuru. Eh. Pane kwatakaenda kwakashandwa nabamunini. Ndobva tanopuwa mari. Chida kuti tinobhadhara mari dzevana dzechikoro. Saka mari yavakanopuwa vakapuwa 350. Saka vapiwa mari iyi ndobva tauya nokumashopu. Halo. Takateerera maini. Orait, ndobva tauya nokumashopu. Ndobva tatenga grocery redu remumba resiti. Vakuda kutotiza kuenda pano. Taure. Saka tatenga grocery redu resiti US. Ndobva vakabva vanditi, ndikudawo 50 US yekunopawo munhu wandinoshanda naye. Pamari iyoyo.
ndobanda tora 50 US ndobanda vapa. Ndobanda patara huku dzangu 25 ndobanda tenga nechikafu. Ndobanda tarwa ne 100 US. Akare tiye ndobanda tovata ndine chikweretu kumukanda. Saka ndoda kuno hafura mari dzangu dzekumukanda kuti kuti tipande kuramba tichiwana mari kumukanda. Ndobanda dzoka idini kumba ivo ndobanda vasiya kumashopu. Ini ndobanda uya kumba ndobanda ita zvandaita. Saka bamunini vakazoya kumba ma nguva dzabamunini dzokuya kumba pa9 zvichienda kumberi zvakangotangawo zvaane nguva zvatanga kati munhu akanga asingadaro. Saka musi woyo vakauya vakadhakwa nokuti everyday munhu anoya akadhakwa zvisingaiti zvive zvokuti munhu anotadza kana kugara anotadza kana kudya nekudhakwa. Ka nezuro ndobva tamuka ndobva ndavabvunza ndikati ndikukumbirawo kubvunza imboyai timbotaura unhu wenyu wamuri kuita uwo wokuti munosvika pamba nguva idzi uchapera rini. Ndobva vanditi hwekuita sei kati izvinhu zvamuri kuita hazvisi kundiitira zvakanaka hazvisi kundifadza zvikanzi tinokurumbidza kuuya wani ee unongozvida ngogara wakagumbuka ee unongogara uchingopopota ee kutii ndikati munhu wamakati muri nawo pa50 US makaumpa ii zvikanzi ee ndakamuka ndobva ndati ndipei foni yenyu ndobva vandipa ndobva ndafonera munhu uya uyu ndikati makapuwa mari here mari mudzuu ndobva angonditi madha handina kana sendi randakapuwa ndobva ndangokata foni ndobva ndavabvunza bamunini kuti ko mari makaisa kupi zvikanzi ee unei nazvo zvekubasa kwangu iye kuda kuziva mashandiro angu ndikati aiwa makatora mari ofishi mari isusu kumba kwati yanga isiri kutipanira vana maschool fees hatisi kubhadhara ndine mumwe mwana ari form 2 mwana ane chikwereti che350 iri kuchikoro koita mumwe mwana ari kupuraimari mwana ekuri kudiwa 65 US iri kudiwa bati motaura kuti 50 US haina basa ei takatengera vana bhutsu dzechando ikozvozvo chimwe chimwana chidiki chiri pamba chinotema nemakumba ake zvaakaita ari kufamba nezvimapusha bhutsu dzakabvaruka ei muri kundiudza kuti ndazokundikana kumuona ndakafungwa kuti regai nditsvagire vana vangu zvinodziya hati nini madyira 50 US pamusoro pezvo munhu wokuudza kuti 50 US ine basa rei wasii 50 US ndikati nini yakandikoshera 50 US nekuda kwekuti zvandei ndichida pano pamba hazvisi kubhalansa vana kuchikoro muri kufungei munhu ototanga kunditaurira rapo saka ndatiri kukumbira kuti mumbotaura navo zvakawada ini ndiri mumereji muno mutongoti ndiri mumereji 17 years hapana kana mari yati yabviswa kumba kwedu kana tsvagirai kuno but munhu anokudza kuti 50 US haina basa hatina kana kuvaka tiri kutuhuma gore negore tinokanya zvidhina tichitengesa nekuda kwekuti zvinhu zvei zvisingabatana kati munhu achindivigira dzimwe mari achidya 50 US wozoondwa tii 50 US allright mumbotaura navo ndava handichaziva undoita sei mane 17 years muri mesa mune vana vangati ne vana fumi mune makore mangani ini ndine 40 ivo vaneche ivo vane 49 two rooms idzodzo istend yenyu dzamakavaka ndepedo vana 4 muri kugara navo mutwo rooms idzodzo vakomana vasikana vakomana tu vasikana saka muri kurara sei vasikana dining rachona toti ndo kitchen iroro ndo mavari kurara vane vavo musikana muhombe ane 15 years deni mumwe wachona ane 18 years nemukomana mumwe wachona ane 9 years nemumwe wachona ane 4 years vanongorara pamwe chete vanorara pamwe chete yeah ngavauye pafoni baba mnini makadi alo baba mnini alo alo baba mnini murise anzi baba mnini baba mnini murise henyu dr chokataurenemu vari kunzwa havo vari kunzwa
right, Dr. Chok. Yeah. Ndine urombo mining. Ndichataura mashoko anokurwadzai, but ndichitarisira kuti mukurwadziwa nemashoko andichakutaurira imese muri vaviri mucha achakupushai. Kuri kubasa kudhara pandaimboinge ndiri formally taiti kita KITA yanga iri style ye management yaitwa kuma prize kare yeyi yokupusha munhu kuti ai asumuke azviraramire. Chekutanga hongu ndichadzokera kunyaya yemari yamataura. Mati munokanya zvidhina every year muchitengesa. But mukukanya zvidhina imomo muchine two rooms. And eti mwana vana venyu vasikana 13 and 15. Vatobva zera yokuti vakuda privacy yavo. Ndoda kuti mundinzwisise privacy yavo. Yokuti vabva kunogeza pamwe mwana ari kutera ari kuda kubvisa otora pedi rake ogadzira opfeka penti rake ozora mafuta kuti ehe ombospoila apa pane mwana mukomana ari kuzviona izvozvo. Musave marombe evabereki mese muri vaviri. I'm sorry ndikutaura ndakatsiga sipane mamwe mashoko andiri kutozvibata yokuti dai ndisiri pa wireless ndichikuona face to face ndaitokuudzai murube wenyu uyo. Bamnini vari kuzvinzwa musave rombe rinozoti vanhu vanotuka vana venyu neurombe hwenyu. Ndofunga wanzwisisa kuti mwanasikana achibuda achienda kuchikoro vese vanava votukwa neurombe hwako sababa because you are not a leader. Shua 50 US hausati washika pazera kana kuti pastage ya Dr. Nyamakau na Dr. Choga. Ndikuda kuti unzwe Dr. Choga, Dr. Nyamakau. Even in one night, we don't spend $50, Dr. Nyamakau. Yeah, that's a lot. Kutora mzimai kuenda out, na mai choga, we can spend pame $30. Tinotojika ipapo. Tinonwa ipapo pa $30. And tabikirwa zvinhu nevamwe. Twedzokera kumba kwedu for $30. But mararamiro auri kuita acho ndosaka maramba kuya pafoni kuti tionesane kuti chii chaungaite. Mungasumudzire mhuri yenyu sei nokuti simba munaro muri every year vari kukanya zvidhina vachingotengesa but otadza kuwedzera kamwe ka room. And I think handizivi kuti muri mutown here kana kuti kumusha. Ka room pa $50 ungadai wakatenga 4 bags dzesiment. Zvidhina munongosiyawo pane zvamunenge matengesa muri kusiya pamwe ka 1000 kenyu wotoita ka foundation kao. Next time waita ichi wasumudza madziro ako. The next thing kwa kana kuri kumusha I flat roof ka mazenge ku $9 ma 9 meter yayayi wakutoroerera vana vasikana vane ka bedroom kao ne 50 iyo inotenda mazenge. Yes. I'm really sorry, Bamnin. I am really sorry. Nechando chino vana vari kupfeka mapush. And kadiki ndokari kunzika akachisine ndokari makarunzitsoka dzake. Itsoka mapush. Aiwa. To me you are not fit to be a father. A serious state. Yeah. He is not fit to be a father. Yeah. Kune vamwe vanhu varume munotinyadzisa kunzoko. Yeah. Because zviwaniko vato atoshanda puwa 300 US. That's a lot. That's a lot of money. That's a lot. Matsanangura vari kuita
That's a lot of money. Do you know amwe vanhu tu vari kuishandira 20 mwedzi wese vachienda kubasa pane mari yebhazi munoziva kuti chii ndatomboda kuti amai vachitaura kuti imwe takabva tatenga grocery imwe tikabva tadai imwe tikabva tadai imwe ndikano tenga huku nechikafu imwe ndikaendesa kumukana ndatomboda kuti amai ka baba wakashanda madiku mpaka naka 10 dollars zvake Keke pocket money pa Mario. Bati pandazunzo kuti 50 yeyaka. Haina kuti unobhadharwa munhu yakarohwa yese. Yes. Ah, ipapo mani. Ah. No, no, no. Mainini moto kwinya. Makada kuti mainini vanenge vari kutoradza kuti vari very industry. Yeah, vakamunge. Yes. Votora ku 50 obva tenga. Teka lechikafu changu. Zvoreva kuti vanera mangwana in mind. Yeah. And yet pavanera mangwana baba vari kuparadzawo. You know, the rimwe side, wajimanya, the rimwe side. Ya, ka urombe karipo. Aya, ya. Ka muyake urombe karipo. And June, uno yu. Ya, mikana, tunorera takafuga. Mufuga, mwaka uno pisa. Vana vachirara ma ages atawa. Kuchipisa, you know, koku, so kupisa jesu. Sange, parumbo ita ma hitu. Munorara sayin. Ya, man. Ndum ndikufunga kuti baba wacho uripo here hunhu wacho kuzoziva kuti pane vana kana vadhakwa zvekutaura here hapana yeah saka yeah hapana atina baba apa hapana baba vari absent baba hapa vasati vauya kana makateerera baba makaita mukana dzokai hamuko thank you chirombe icho chinoku mangwana ndimi mucharamba muchisekwa Mangwana ndimi charamba mchifamba upenye sinu. Ndivana wakura kaa. Ina ato suma wame wanu. Ngo chete na ninyika hii. Ndofunga wari pa wangwana waifana kusa tengeseru wa doro. Rashuti iwo usanu mwiwi. Vai broker. Ende ndofunga wako mana wama bawanto za kuti yao ya shashe. Ne chukwere iti maningwa chukwere tesu. No. Yeah. That's bad. Anyway, my nini, I hope baba mnini wa shwins. Kwa chiru waramba hapo kutawara. Tino imba utu wa shwins. Kwa rege iti nzwe wama. Hello, about domestic issues? Okay, all right. 0-7-1-4-4-1-4-4-1-3 kana 0-7-7-2-1-6-2-6-5-1. Hello? Hello? Magadi enyu? Tiripo, my nini Hariko. All right. Tobatsira nani? Ah, pano dambudziko ririmo kamuba. Right, chicha netsa. Ndekutanga hamunene yemamudzi arimo mara kutana nani hatitanga. Right, bamnin phone ripa loud speaker. Hello. Visa phone pa loud speaker. Zimwa iri phone yacho. Alright, okay. Hello. Okay. 0-7-1-4-4-1-4-4-1-3. Please kana mchinge ma phone yangu dairwa kunoka. Mubva ma suduruka pedyo ne radio kana kudzima radio nekubvisa phone pa loudspeaker. Hello, pa domestic issues. Hello, Magadi. Ndofara Magadi. Dzimai radio amai. Yeah, all right. Baba mnini varipo? Vatori baba mukuru varipo tete. Vatori baba mukuru? Munhu mukuru. Oh, munhu mukuru. Ah, all right. Okay. Right. Zvakamira sei? Tete, munhu ndatambudzika tete. Mhm. I've been in this marriage for 30 years. 30 years. Yes. Okay. First of me out in 1994. Mm-hmm. We have got 6 grandchildren. Mm-hmm. Second born, I got an old cards. In the Diriko. And the Chinoyan under was a catheter Mumba. Mumba Mangu Pambeta Pango. The cash done grand sheet of never no sheet. I see, Shukundi Netsa is not it. Murume, we ask. Tenda tambudzika.
anuramba anongogara ari kuma girlfriend benyu wake wese tekutanga pa 2014 pakaita siki yemaronda tete siki yakandizadza iyoyo takabuda maronda kuenda kuchipatara kuenda kuviyaki kuenda kumaskani kuenda kuspeed house tete ndichiitwa matest chibereko chisi chazara maronda finally tikazorapa siki ikaita sekunge yaanani muashura ikoma anenge achingoita zvivakadzi anonyeva ndiri kwamusati nebasa 3 days hauyi kumba ndiri kwamurehwa hauyi kumba uri kupi ndaenda kukaroi hauyi kumba but it's not a driver haasi driver ndoshe kuziva kuti basa raanenge achitoda naro ibasa roi anoikupi anoita basa rei anoshanda kambani hombe anoshanda kudhelta but haadrive he's not a driver angori munhu uye anongoshanda basa repa general end yes anofamba nedzimota dzebasa afambe nemota yebasa anishandira pakambani pabasa chimwe chinhu chaanotoita kana ari pabasa kudriver forklift asa habude out saka shiri kundinyisa iye zvinezvi manje ndobva ndaita futi siki yedhropu tete ndakanhumwa zvezvo kuti ndikagara nhunzi dzeipinda ndikamira nhunzi dzaiungana kumashure kwangu ndobva ndatomutiko iwewe zviri kuramba zvichidzokorora indawa ndobva ndaita futi dzatanorapwa tarapwa kudaro ndobva tangaofambidzana futi neimwe girlfriend ndobva akunyepa yee ndiri kukwepi mwana wangu mukomana muhombe ane 24 years patoti mama imboenda imunoona dzadza kumafoni ndakasvika ndikaona shasha iripo zvishuo apa anditaura kuti ndiri kukwekwe ndiri kuita basa rakaomarara zvokuti makamuona ari kupi ari iko kubasa achitomwa bhiya mune kamwe kabhawa mukadzi achitofona kuti handiikuma ipapo tete ndakabva ndaita siki yekusvinyiwa ndakabuda rashi ndakaita siki isingaite then ndachiona kuti kuenda kuchipatara maybe asi kuwana counseling ndobva ndanohaya edoctor nevamwe nesi vokuta kubharire nyatwa neumwe nesi wepaloka ndobva vauya kumba ndichiti vatirapire kumba vambomupa counseling vakauya vakatirapa zvishuwa vakandipa counseling kuti ndesii wavo dovaingoti baya pese pataendera kuchipatara vachinti vachizotaura vakati ko iwewe hindawo pese pese ukagara 3 months mukuya uzorapwa chirwere mukagara 3 months mukuya uzorapwa chirwere tetendaura ezvino chibereko changu chakutondigara chakutondidzama handina type yesiki yandisingazivetei ndatambudzika ndiri mukadzi ane 50 years murume wangu izvozvo ane 58 years but ndikurarama mire chinorwara allright ngavauye pafoni taura makadiko ba makadiko zviri kutaurwa ichokwadi chokwadi but nyaya inoitika manje kubasa kwedu isusu isu toshanda nemarori 3 saka pamwe pacho madraivha aazive kwatinoenda vanenge vaiwanyowa saka tofamba navo tinoenda navo kuti tichikuenda pakati saka ndozi enda navo iwotounoziva right zvemarori yaimwe nyaya ichokwadi here kuti amai vatambura nezvirwere zvepabonde manzwa nekurapwa zvishuwa ichokwadi inangu handisisina mibvunzo yakawanda Dr. Choka you rest your case Dr. Choka toidimbura here baba kuti murarame mukatambura majeka aiwa handizikuseka I'm very serious. This is a serious atisi kumboseka. Yodimburwa here kuti mukwanise kuva baba asingazonyepa asingazoita zvema girlfriend nokuti kana munhu ane vakwasha nevaroora pane pamwe pokuti unobva wadzora tsvimbo kuti ndakunyadzisa vana vangu kune vakwasha kana kuti kune varoora ndosaka ndati toidimbura here kungonzwisisana nemukadzi wangu mupa amusi kumunzwira tsitsi here imi munhu shwa munhu osvika pakufamba chiteerwa nenhunzi
Endet epanga chitaura ndatoona siki dzese syphilis chancroid gonorrhea yokupedzisira yokuti nhunzi dzinoita iko ma different types of it and inini ndochibvunza kuti kunyangwe icho chirwere chapemberera che HIV makamira papi makatestwa chetaka mbono testwa izvozvi munoziva status yenyu. Yeah. And then urombe wa murukuita. Alright, murukuti tinobva tazobuda inga makanyepa mukati amupo. Mukadzi akateera akakuwana muriko kubasa. Ni muriko kwekwe. Aiwa, saida kuenda. Atina kuzoita atazokwanisa kuenda. Yeah. Apasipo pamamu machinde mainin apasipo pamati vava nemazuva vasipo vange vatoe nemazuva vakangobuda kudai ndikwenda kwamurewa ndine munhu andonororera usiku vachibuda vachienda hanzi ndine munhu andoda unodi ndoda kunororera usiku munhu iye yati tende kunorora asi tikunorora usiku vakamborororwa usiku pasirino. Zvinoitika izvozvizvi munoziva even kare kacho even kudhakwa kwavanoita suo vanodhakwa zvekuwetera mumba kudhakwa zvekuvhura wardrobe kudai so vachibva vakaita izvozvo ndandatozvifila kudhara ndandichida kukubvunza maita henyu nokuti ndazvibata kuti urombe hwakadai level yacho wakaona munhu asisatye kuva nechirwere chepabonde mukore uno chiko kuwanda wemahara here kubasa kwenyuko ehe vano ndovanopiwa macrates kanogona every week I think vanopiwa one crate here kana kuti three crates dzemabhia iye otengesa achiwana mari indo type dzacho idzodzo umwachino kuti mungakundwe here nevasikana vanoita basa irori vanoshandisa protection iyo vari izvozvo vakabuda kuenda kuma avenues variko asi anitokudzwa tishamari ndiri pabasa handidutu ndikwadzire basa rangu ipfeka nokuti ndiri pabasa asi mindiyo pamunongonoti ndunye yakadaro baba munini kokushandisa protection right Maji ka anzirakano akuna zvakadai bati kangani richingoputika ende unofunga kuti une madhakwire yenyu mira miri papa bamindipa nemadhakwire yenyu kana uchisingazive toilet yemumba uchivhura wardrobe uitira mu wardrobe ungagone kubvarura kapeka kapacket ke ma protector ikekake condom kadiki diki as the 3 cm by 3 cm ungakwanisa ukavhura nokupfeka ye alright. Don't be a disgrace to mankind. Aywa, I was don't be a disgrace. Zirai tsitsi mukadzonyi inaundanzwa tsitsi. Mainzwira moyenyu tsitsi. My guru. My guru. Munoziva kuti tani kuti yesiri marriage. Nena uye kuti vanenge vachibuda kunzoko vachiona vakadzi vakasiyana siyana. Vakutanga kunditaura kuti haugoni bonde. Imagine that. You know what I say after 30 years? Apa uchu panoti zvirwere apa maine. Ichiuya futi ne achiuya futi ne zvirwere. Ati muri kuona last season ndiya 2010. Last season yangu ndiya 2010 ari form 1 yezvino. Tete kutaura chokwadi ndikurarama life inorwadza nemuri nebo. Every day. Akarora here mune. Ana. Eh? Ana tete. Ndokutsvakirai kuno. Hakuna. Tsvakirai kuno ndoya akangobvisa cheti. Nezviya zviya zvekuti angozivikanwa mumusha chete zvinana matekenya ndebvu zvimwe zvese kuroora chaiko ana rusambo ana chichi mombe dzedangu ana chekutanga mai guru wangu apa vana vari kukura yeah vana vatokura first born ndiye ndataura kuti ine vana 94 and when 94 munemba here ndikakuudza it's a long story munemba here hongu kana kwete imba izvozvi tiri kuloja Edwe. Zvikuloja. Hamuna pamunoti penyu. Hatina patinoti pedu tete. Kana ka stand kanodai nzou. Kana ka stand wo zvako.
kastendi inini ndindakato sungirira mari ndikanotenga kastendi samuyi ndichitomuti hambe tinotenga kastendi kako aitoramba achitoneta ndobva taenda kunotenga kastendi kaya samuyi ndatosungirira mari ndinotengesa ndinoita zvemusika ndakatozoona kuti ah ndinofane nzara nokuti even mari yake sometimes anobvarura lining rebatch kuisa mari mulining kuisa mari mukongo hetsete ndozvaanotori kuti abude nemari aende nayo kunopa vamwe kunopa vamwe anoisa mari musoks kuisa mari mubhuts muri kunzwa tete kuisa mari mukongo heti zvezvi kuti ndinogona kusecha kutsvaga kuziva kuti munhu uyu madhakirwa akaitwa ane mari but mari yacho iri kupi akapinda mba kudai zvo akagara pambedha anobva akanda achikoma pasi pemubhedha orait baba munini mukadzi uyu munomuda ndati mukadzi uyu munomuda here kuno kuda munhu kuita sei kuda munhu kuita kumuitira zvese zvaanoda muri kumuitira endi kumuitira dokta nyamaka ya dai manga maita kamukana kekuona huso hwevanhu vari muno tukushaya kuti tingaise mashoko ekuti muri kutozvibata chaiko muri baba vakaita sei chokwadi taura henyete nokuti tanga tanzwa kuti tichitanga amai vakadhaiwa havasi bamunini ndibaba mukuru ndibaba mukuru bandinenge ndakuona kuti muri baba mudiki because kana musinganzwire mudzimai wenyu tsitsi kuti munogona kumuuraya nokuda kwehunhu hwamuri kuita usingaratidze kuti muri baba in any way ndosaka Dr. Choga vachiti don't be a disgrace to mankind because kuti titi kuchema kuri kuita mudzimai you don't even care and you are not even there and I don't think you are even planning to stop unhu hwacho ihwohwo and you are a serious liar and serious cheater and a serial cheater at 58 years and mune maramba doro again ende ndofunga zvatiri kutotaura navo zviri kutopinda navo kuzvibuda ende handifundofunga vakuru vekubata kwenyu vari kutonyara do you know ndinogona kukuomeserai I relate with one mukuru wekubasa kwenyu ikoko I can expose you and ndokuisa pa fix although it's not ethical but the pesa pandataka nyarara zi chichi right by word of phone call chai phone call kuti there is this anoita zvakatindo describe they know you mine ngatite so mune number dzangu number dzenyu all right ndokumbira munditumire message mongoti ndini ndine murume anoshanda kudoro Delta because anoshanda pa Coca-Cola Cola. All right. Musataure mazita. Ndokumbirawo mungotaura kuti ndini ndine murume ari kugara akandizadza ne STI. Then imimi my titangire pa. Yeah. Imimi my guru kubva nhasi. And I ku family planning ku spill house kwa mataura monopuwa matsapo yenyu yemakondomu. And matora iyo kubva nhasi hapana bonde ramunoita risina kudzivirira even ndikamupa makondomu ndimi munotomupfekedza inzwai ndakukupai simba kana chiramba nemiwo ramba akati handisi kuda kupfekedzwa moti zvavharana ndizvozvo hapana uyu munhu yaana basa nemadoti mufi yes asara chiita zvaari kuita nokuti mangwana
izvozvi mataura kuti muchibereke mangu munorwadza chi we don't know how much damage yakaitika mumiri menyu imomo kunyangwe muchi makarapwa and mane history kuti kuri kunzi kuchipatara tinoti a recurrent history of having STI nasi maita STI marapo mangwana ibo marapo maita miri wese munenge matoterwa nenhunzi ndosaka ndiri kuti imimi at 50 zvinzwirei kunyangwe ro bonde racho muchanakirwa naro muchisingazive kuti abva nekupiro badza iri rambosakura minda mingani asa hesi mhosva here kuzadza munhu ne STI munhu achinyatsoziva It's a for HIV, all right, not STI. For HIV, willful transmission, which is your status. Right. But my nini, mamunu omukuru, and the murumunu mukuru from today, it's either motora ma femidol, ma echikadzi, ndikutaura ma condom echikadzi, ma femidol. Amuno mudzidziswa mofeka imi mota baba mira indoto kana kugara makatofeka uyu ane hutsinye uyu uya ruda kuramba kuraisa munhu uyu anobva atoramba bvatoramba kubva atofuratira kubva atotaura kuti kana usinga diregedza thank you tichina kana basa newe zvakanaka zvakadaro pane kuurayiwa makati zvinenge zvakanaka zvakadaro mainin akazvifunga anonditsikinya nemagokora aya kundibata repkesi chaizvo akakudaro ipapo manje ndopa munomusungisa nokuti munenge kana kumanikidzai musungisei zvinototenderwa izvozvo tinenge takuiti marital rape kuti makaroorana but munhu akubhinya ari murume wako iwe usingade imhosva iyoyo vamene mukudzwa zvandikudza mudzimai wenyu ndati kudini apa mati kana ndikamumanikidza asingade thank you. Zvapinda munzeve. Baba ndikuda kuti mangwana kana makuda kuzozviita. Mainini moti ko musuye makanzwa Dr. Choga vakati kuti muda kuti ndikusungise here. Because muri chapa remunhu. Sorry, but I'm not going to withdraw that. Muri chapa remunhu. You don't care about yourself. You don't value yourself as an individual. Two, you don't care about your wife. Amumudi. Baba mnini murwenda upenje nrini. Avachiripo up to 65. Up to 65. Mira 60. I was only at 65. After 5 years. Avachiripo. Avachiripo chaizvo. Apa amuna imba? Enzwe kudaira kwa. Saka muchaita sei? Chona zvipita. Rini? In 5 years. Muchaona rini? Yasara kurufwa chi. Mukadzi mune basa na here? Muchi amunzwe tsitsi raja achita zvirwira achifamba chiterwa nenhunzi. Akungoti tete pakati kazvino izvikaizvo zvinhu zvakazongoramba zvakunodzokorwa but zvino izvi ndandasiya kudhara hazvina kumboramba zvichidzokorora tete ari kutonyepa izvozvi izvi kutotaura kudai atori nemukadzi waari kufambidzana naye ndakaisa foni yake pako rekodi ndakanzwa mashuva nezviratidzo nezuro chaiye chaiye ndakatomuteera kubasa kwake ndichikaunomutsa violence nemukadzi iyeye ndikamutsvaga ndikamushaya mukadzi wekubasa ikoko hansi mukadzi anotenderera achitengesa muindastiri imomo saka zvakatooma nai baba saka muchaita sei neupenyu wenyu zvari kutaura kuti hanzi mukadzi tinofambidzana naye mukadzi atiroti isusu yochitengesera anotengesa mazondo akatomuti uya nemazondo saka akauya saka ndakazongonotaura naye zvamwe chiti iwe uri kuya here nemazondo chichichi mainini mameseji anga akanzi chii
Imwe yekutanga yanga yaitobvunza kuti une vana vana vako variti. Imwe yachange yakanzi iwewe uri kupi zvikane iyo yanaya mumboita off makaita sei. Munoita off free ni zvikanzi handiite off. Asi chandiri kuda izvozvizvi ndikautomhorara newe ndikautomhorara pasi newe ndiri kungonzwa kuda kurara newe zvikanzi saka muri kuuya rini kokumba iko rekodi zvikanzi ah ndiri kuuya kana ndakuuya ndichakufonera zvikanzi hei tombouyai kuno muuye kunoko saka zvakadaro ndobva ndamubata kuyo nezviro mausheni ndikati mufonere mukadzi iyeyo umutaura kuti ndakuuye ndakuuya kumba kwako nezviro manezvikumba kwangu handakurara mukadzi yautoti nekuti akabva abvuka rimwe raini vandamufonera futi nerimwe raini zvikanzi zviri kunzi kudiko namai ava chokwadi zviri kunzi kudiko namai ava zviya zvekutondishora zvekutondidzikisira umwe mukadzi vavo umwe mazuva aperaaperai akandituka tete akandituka mukosho wakawira mukadzi achembere kuonda ndakuya ndikumamise tiriparedhiakanyanya nababa afu baba vavanondi ava akanditoka mukadzi yeye mozva kuti ndakavatorera foni ndobva asenda meseji kuti ko uri kupi ndakangokumirira ndobva foni handina kupindura meseji ndobva azoti iwe ndiri kuchipatara uko ndofunga akanyuma kuti ndine foni ndakamirira uya shamwari unyorese nhumbu yako ndobva ndapindura meseji kuti zvarainai mwana ndobasa renyu rokuzvara vana vasina dzinza kana chidau ndobva atanga kundishaudha ndauzomupindura from there All right. Mainini nyorai namba dzangu. Ya mune ukasha. All right. 0772 895 894. All right. Itumirai message izvezvi ngoti tete ndindataura nemi ndine murume wokundipa zvirwere zvepabonde. Kurudzikwe murume wenyu ndiani ariko watinga shande naye ane anotyiwa anonzwikwa nemurume wenyu vazukuru vacho vakatosarenda vamwe varipo vana vana tete vakasvika pakuti ambuya takutopesana nasekuru nekuda kwenyaya dzii kuvanhu vakuru muzukuru ariko ari kumusha ndiye munhu mukuru ariko ari kumusha makambomutaurira here arikumusha ndakatovataurira vakatondibvunza kuti mbuya maramwa musha nei imi murini munhu mukuru watakasiyirwa pamusha nekumusha kwamadzisekuru edu ndikati pane zviri kuitika hazvichakodzeri kuti ndiuye nekuti munhu andigere naye kuno ndiye anondipa simba rekuuya iko kana achiita zvaari kuita simba rachona ndinorisha ko imba iri kunzi yasara roofing ndeipi ndiyo stendi yandakuudzai tete kuti ndini ndakatozotenga stendi iyoyo iri muzita rani iri muzita rangu kwadiko wavaka wapedza wendonogara ko ikoko yakavakwa imba yezvino ndakaiwaka muziya aitoti even kutovaka imba yacho chayanga asingatoorit makavaka mese here kana kuti wakavaka wega ndichitotanga kuchera foundation atoona kuti vanhu vakuchera foundation ndatotenga marori ejecha marori ematombo ndopakazotangwa ndibvunza kuti silabhu yanzi iri kuda mari mabhiridha ati mari ndopakazondipa mari yemabhiridha nemari yesimendi asi zvimwe zvese ndakanga ndatoita ndega pedzesa imba yako usiyana naye uchinyatsomusiyaite zvaanoda pedzesa imba yako uende unogara wega apana apa uri kuurayiswa kaizvo uri kutofa inzwa nyama dzangu dzakutogara dzakungososo nachero ndikarapwa handichanyatsounzwa kupora kwacho saka chipedzesa imba yako woenda unogara ikoko uyu umusiye uyu munhu usiyai anyatsoita zvaanoda akasununguka anyatsoita zvaanoda akasununguka iwo woenda usiye akadaro chinonge chakangoita kuti ndizohambe ndichingoshingirira inhau yevana vechikoro nokuti umwe mukomana ari kuinvesti aiyo munhu anogara ikoko kwacho kwamakavaka hakuna zvikoro zviriko ndiri kurevera mafii aiwa anobhadhara anotofanira kutobhadhara baba vacho ngavabhadhare mafizi evana iwo unotama uende kwawaenda uyu mafizi ngabhadhara akasabhadhara enda anoclaima maintenance all right.
Eh, wano claima maintenance. Noti bata chokubatsira. Ora shame. Bamnin. Eh. Muruda kuti kune mudzimai wenyu. Nhasi kana matinzwa. Eh, iyo nguva yatambo kurukura iyo. Murikuda kuti kudini kuna mai guru. Ndati murikuda kuti kudii kuna mai guru mashoko amungataure kuna mai guru after manzwa vachidemba nekuchema kwavari kuita. Ah, ndongo mukumbira hangu rekere. Ndati taurai navo. Doctor. Akabvirira kare achindikumbira ruregerero hapana kana chakachinja. Ndotoona kuti kundikumbira kwanenge achiita ruregerero anenge achitondiita a fool. Akatozviona zvako. Because every day is a sorry. Sorry yacho isina zvainoreva. Saka for now ka. Ngambo ndimirira pakundikumbira hati ruregerero. Ngambo ndimirira zvako. Bamnini mungade kundiona here ndemtimbo batana chaizvo chaizvo ndichiku ndichikuonesa upenyu nehunhu kukuumbai. Murikuda here? Uyu doctor mufanda kuenda consultation kubasa kwake mbona wakuru webasa. Kutomita mwana wechikoro che. Mbonaona mabhuka akubasa. Bamnini ndakupai proposal ndakati mungade here kundiona kubasa kwangu ndimbofamba nemi face to face tichionana tichiumbana kukumba ichaiko chaiko kuti timbobvisa hunhu uhu tokupfekedzai hunhu chaiwo unoyemurika. Anopfekere ndafamba naye uyu anopinda mugwara ndirikukuudza itetete. Wow. 0733 0733 724 567 ndinogona kumondisira message toronga ndototanga nemi nemande kufamba takaona na kaviri katatu pasvondo I promise you mari vachindizarurira nokunditendera tinogona kumbo kuchinja atete vari kurama tete mavarasa matirasira tete vedu pana kwete ndega patogumana. Atingazorasa munhu but dzimwe dzemunhu hatimurasa ake kasingagare kwake ava vogara kwavo munomwe ngaite nezvelife yake. Ya ndirikunzwa ndirikunzwa ndosaka ndirikuti vasakwadzane vasapane zvirwere. Prepared to work with him. Behavior modification, it's a process. Asi stino gara kwake. Ndopa patinge tichionesana ipapo kana mainini mai guru wangu tabu famba ndinogona kuzovaona and this I'm going to do on a social responsibility chaiyo because this is a test case. Ndoipapo a narcissist all in all yeah. Kuhunu wenyu kana ndatongoti narcissist ndatopeta hunhu wenyu all in all kuti mune utsinye uroyi momo kunyepa serial cheater and mondi zvese ndozvandikuda kubvisa tsine kana huri hunhu asagare kwake go hunhu wenyu tinotosvina semota kuri svina kuti tibuditse hurwa huri mamuri then totanga kurapa chironda chacho. Naimi baba mnini? Ehe. Munombo endo kuchechi. Ah. Naimi rai? Ah, chechi pano nepapo. Mune mchendo anoite. Namata. Ayo ama ari medza tete tiu dai kati si ipapo tingakozonyepa. Mai nini ndapota ndibateyo. Ora itete. Anditeka. Ndichimiro message tozobata. Yeah. Ish.
And yeah. Bamnini moita saizvozvo makatadza kuita ndinoiwana still nokuti mainini vachabata tete and yeah. Isuna tete tinogara tiri mahwekwe yeah eh pakaiba to tinogara tiri mahwekwe kutongokuyambirai zviri nani kuda kuti tigadzirisane pano kuti ndizoita zve zvanambotaura pakutanga kuti I've got that all capacity all right. Asi dokoka pane pamwe patinoti apa beta zvipere hakuna life yakadaro noza the way atsanangura mai ava marwari vakaita I mean kana nana sindirikunzwa kumerera because zvese zviripo tete pane emotional abuse all the physical abuse amai ava financial economic abuse akagara ega akatanga concentrate on upenyu hwake utano hwake zvinotoendeka baba vachabhadhara fees dzevanhu iye ari uko zvinotoendeka ende haana kana makore kaenda kupenjena 5 chet ya akutanga kuti ha takavaka yakasara rufu alright allow pa domestic issues magadi henyu ndibonda kumuromudzime radio ko. Ava tokumbira doka shoganga vadzikisike pamasuchupeti evaruma. Vaite sei? Ngavadzikisike icho. Taura hako. Mapiwa mvumo. Ano ato indamu ye. Varuma masuchupeti. Chii chakadaro? Yeah. And ndikufara Dr. Nyamakau. This is another man. Kana nakamborwadziwa. Wakona umwe murume akutonzi. Aiwa level ya pamkuru yakaoma. All right. No, I mean ndoda kutaura nawo. Tichada kutaura nawo chokwadi. Yeah. Allo pa domestic issues? Allo? Allo ma mukase. Tamuka makadi henyu? Ndikunzobvunza ko Dr. Mutwasha akurwa kubva kuRobo. Ma basaka vawandira mazuva nayi. All right. Okay. Hello pa domestic issues. Hello. Magadi henyu. Magadi Mr. Tilder. Tiripo yedu amai nini varipo here? Varipo endi kupo kutaura only a minute or 30 seconds. Yes, all right. Tete ndokutenda ezvikuru nebasa ramukuita. Handapa ndandikusora kuna vabati kwamachoga. Atabasa guru pati nyaya kana yadai so ndofungidzira kuti imba hapakisina vanofa bai apa ndogara kuma new stand nyanya kana vakaimba yavo one room iyoyo vanopedza ngatipfube kuti imba iyo amuchakwanisa kuwana mukana kutaura navo mama avo ngavasiye imba iyi vatange panyuwani ndochikumbiro changu vari kufa vakavaramba vari pabai akadaro murume ngaambosiyiwa asi ari wani kutanga life yavo panyuwari chikumbiro changu kwapana mukana taurai navo zvakasimba chirongwa chetoza kuti hachisi chekuputsa nechekuvaka asi panenge panobvumira kuti ngapapo chiputswa ndinokumbira kuti ngaichiputswa imba yai pakisina imba vaende vari vapenyu ndinotenda all right maita henyu nemashoko enyu baba exactly so mam star thank you very much pane pampando ndikushingirira chii apana benefit hauna kana side wife unotarisa kuti mari ndirikunyaradza kuti hazviri nani ndirikumboita sindirikupiwa mari endaunda ndo vari kuita zvese ndo wandizadza nechi ne ndinoramba uchingozadza nezviriwe ndivo vakunotsvaga chiremba oita agreement na chiremba oshandisa mari yeye kumusika yeye yakuri kudya we munoziva kuti ndiende kumba kwemunhu ndinotomuti ndirikudai transport more than close to 20 liters. Ndinototi ndipe mari ye 20 liters muno muHarare. Ndozokucharge ne mabasa. Right, regeti batsire mama. Allo pa domestic issues? It's said. Allo? Hello magadipeka. Ndofara muri sei maine? Ndirinani zvangu. Baba munini varipo here? Varipo. Tobatsirana ne. Ndine dambudziko nemurume wangu rekundituka chero chero pana vana vadika handiri sei okay mune makore mangani murume zvinotaura ne9 years imi mune makore mangani kubereka ndine 36
Ianeji. Ane 53. Okay, right. Akapetsira rinhu kukutuka. Nhasi chai last week rekutasinga taudzani. Minye kuti ndairwara. Ndobva ndamukira vananhu vandagadzirira vana vechikoro mbaenda kuchikoro. Vabvasataenda kuchikoro. Saka pane mwana wangu mukomana mubiki. Mandati kuri kuchikoro kuri kudiwa $5 yemwana yechikoro. Apa nanambokoreta mari kumukandi. Ndobva vatora mari yamba vashandisa. Sindi pai mari yaya mukati munondidzosera ndiri mwana wechikoro. Manzi aiva uri benzi. Munondipa stresi. Hauri kuona nezibenzi remunhu papo kwati mundu ndokarira ipapa apa ndairwara. Saka nhasi tanga kutaudzana nhasi. Ndobva nhasiya mwana ari kurwara mwana shuru mwana wangu mukomana. Ndobva ndatizvonei mwana akuri kutamanera naye. Zvanzi ivo vakarara pasi nemwana. Ini ndakarara pamubhedha. Mandati mwana chirarapa. Hanzi unogotirana mwana apa seiko iwewo wakarara pano. Ah, ndingazoti mwana arare pasina sitesi here. Ndobva zvanzi ah, rinenge zvidunhunhiri. Tinongoti undundu. Nge zvidunhunhu. Saka zvinondirwadza zvingaiti chiri pano. Ndinogara nemwana wake musikana muhombe. Nemuzukuru. Mwana akanyora A11 nemuzukuru ari fomu 4. Chiri pane vana ndinongotukwa kuitwa zvinenzi. Chaira ndichoti kuenda kubasa kwandinoita kana kuti chii. Unoenda kubasa. Andiende kubasa. Iye ndianoenda kubasa. Kusaenda kubasa. Alright. Ngavave pafoni. Oi. Kanobvumera. Ngavatobvumera. Hallo. Okay. Makadiko baba. Makadi hei ichete. Ndiri right. Zviri kutaurwa ichokwadi. Aya ichokwadi. I think it's a long story. I was ndine flu. Ndine fever. Saka ndimbe azvikwanisi here kuti chizvinyaya iyo. Asi chokwadi muri kuti munhu idunhunhu muri kumutuka muchiti dunhunhu. Ah, there's a lot of things here zvichitika ipapo. Alright. Mirai tingoti 2 minutes, Dr. Nyamagau. Yeah, magadini zvenyu? Magadi chana mire. Dzakasimba, we pray that you get well soon. Yeah. Amen. Mapora nekurumbidza. Asi chimwe chinopodza environment yekumba. Environment yekumba yakaita zvakanaka zvinopodza. Saka tete vangoti 2 minutes. Because kana chiri chokwadi chekuti yes, it's a long story. Inozoda zvayo time sekutaura kwamaita, but kana muchiudza mudzimai wenyu kuti uri dununu. Ameno kuti mega munozviona wasei. Yeah, andisi kuramba ipapo, but that's why ndiri kutini. Right now, I'm not feeling well. At the same time, wana wacho wazwa zvakanaka. Saka, I think tinogona kutsusu, next start at the same time. To a number, zvayo tochaura ipa long story. Alright, munogona kuti until next Saturday, mumbomira kumutuka zvamuri kutaura izvi. Hapana chambo ipachete. Mumbomira mashoko anorwadza aya. Kusvika next Saturday. Maita hei? Maini ndizve. Hello? Ndizve, ranzi mozofona next Saturday, andri kurwara, asi vari kutaura wani. Vanotisotava, vanondidherera zvingaiti, ndinotombomwa pamwenyaya ejere, kana kuti vanondidherera zvokuti havambondiverengi kana nepadikipesi. Makasiyana nemakore mangani. Imi mune makore mangani? Vane 36. Imi mune 36. Iyo vane 53. Saka anotokuonai semwana wake. Magere nemwana wake. Yeah. Okay. Hopefully vachafona next week yacho. Hello, pa domestic issues? Hello? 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 Hello. Magadiho. Magadiho. Tiri right. Baba mnenu aripo ya? Aripo. Okay, chobasi rana ne? Nene, nene issue na baba mnenu venyu. Laka pinda mlaifu mavo, wachipo meru wa ama na wami na wami kato waka mbingirai na wachi mbana wavo. Asiyo mkundifana ngura pao. Rai ramba, rai tumeni na wandakawa tanao kwa wani. Kwa waka shwara mwanani 9 months taka kwani. Kwa ndili zaidi, ya ifanonga mwano ya inumbiani 6 months, saka mimba isiangu. Saka ama ile mwana waka mbotini utei nechei, bandazi wakuza zukuma dia ini balanyara. But right now maji mwano ya kuraka nyura fomfu. Manu mwezura, alo?
takateerera marumwe zurayo akavafonera achitaura zvekuti ari kuda chitupa baba munyekera kuti handikukumba vandati kwemi munoyeterere mwana mwana ane chicha anoziva nekuti mwana epota akanga akutaura nawo pa WhatsApp achiti dedi iyo baba vandavafunza kuti zvamuri kutonyatsoita communication nemwana munamudire pachena munoziva here kuti kana achikuti dedi anenge achitoreva dedi vake chaiva achitoreresa zvikanzi aiwa anenge achiitira vamwe vakafa nekuti mwana wamunin'ina wamukadzi wangu saka kana vana vangu inini vachiditi dedi iye anenge achiteedzera iwo ndikati aiwa but uyikauyi akaudzwa kuti inini ndiri baba vake saka anenge achitoreresa kuti muri baba vake zvikanzi aiwa zvino zvari kuita saka akazovafonera achiti ada kuuya kuzotora chitupa ada kuuya kuHarare zvikanzi handikokumba saka ndakazovabvunza after phone call yavo kuti kwenene munogoti handikokumba sei muriko munonyetera mwana anozive chii zvikanzi saka unongoda kuti ndimudzota kusi mwana wangu mudai kaita mari ndaizongona zvekuti andikati aiwa but mwana anoda kaclosure muri kumunyetera ezvino saka mwana wavo anogara ikoko akabva azouya paadzokera ndikati ezvino izvi vana avavese anoti ndazvi ndakasvika dhedhi vari kokumba ini mabva umudzwa kuti inini handikokumba saka muri kuda kuti ndizvikanzi saka uda kuti ndiitisei saka takatonetsana nenhau iyo indi alright ungachiita rebesanhoroondo ya ndofunga ameno kana mungaita mashoko ekungomuti omuna pakadai tete nokuti nya because hanza ari kuti ndakapomerwa ehe but ngava chino ita tsvagurudze zve because zvakaitika mwana uyu ndewawo here ndavaende kuma DNA munoongororwa bamunini panokuti muswere muchitenderera mwana akusvika pazera rokuda chitupa and chitupa it's a right for every child kuti awane identity and identity inowanikwa nemi mubereki muchienda muchinomudza kuti chii apapa ndini baba wako zita ra baba ronyorwa number district dzinodiwa dzedze dzotorwa zva saka izvozvo zvino uchenjeri changamire panokuti murambe muchinyepa ndikupomerwa mabvuma kuti makatoita iko ka hwani aiwa ndosave musave zvakatoitwa izvozvo apa muningina womukadzi museve museve unogona kukanda hwani isu taipotsera miseve ichai chaiyo ka hwani ndikudorora miseve miseve ava handizi kutaura museve uyu ma ndikutaura museve yekuvhima tiri vavhimayemhuka saka uyu akarova museve usiri wemhuka kahwani kako saka ngadotete kuti masikati tatine muchinda uye we 6 days angatorova museve yake akasiya paradza kuno kachidzokera mikwemamaalright anyway nyaya idzika idzika nhasi varume anzi manyanzisa nhasi matora mukombe matora mukombe tatorwa strong yes anditika alright zvamunoona dzimwe nyaya kana zvadaisoka amunaunza baba vaya ndambovabvunza vave kutaura kuti ndoshanda ko ndikati munombonamatawo here zvikanzi apo nepapo pane pamboronautoti ya mamwe maproblems anenge akutoda deliverance ende panenge pakutoda kuti mwari vapindire chiregai pane dzino nguva nditambire kubva kumessy world mount gilead church apostle peter makadiko tifarati makadi tirira vakomana neidzo 2 days dzamachata mabva maita matamba kudai muchii ndakachata manje manje dr chok tone ring hapatina kuinvite dr vanga usiri kubatika nemakorokoto asi zvakanakira dr yacho kuti tichangozosungana hapana marriage paisingambozonetsi kana muchangozoea kuti dr makadini kwaboso adzidzika munofara here totine
makorokoto. Wow, wow, thank God. And those are the taste of a taste of a church. Kunis Nitka Zakawanda Zazisiki. This was Zakada. Iwa, imi Anga and Ruku and the Skukuchira and Kuchirunga Chinich and Rukuza at Makazita Zakawan. Yeah, I have learned a lot. Like, Panashoya was listening to this said story, and I was like, Pam Poutu Nunatsokuna to we are Sisir Munari Ega. Yeah, yeah. Munari normal Ega. I can't sweet as Zagade. Nobody but knows it from my program. I find it at 9 hours. It's a family deliverance Sunday. Pector to an Akada and Dopa no Chamarga. Dance was a letter of a radio and I teach out and see what I'm just because the Achakanigara. I think I need help. I think Munafangoska point you. You could choose out. I need help. Kuti, this is not normal. This is not normal. Ndokufanda kutobatsira. Ndokufanda kutobatsira. So today, I'm very excited. Dina Apostle Peter is go. We have got a restoration. It's a family deliverance Sunday. Okay. We are inviting people from every area of Zimbabwe. Okay. I tell you, the prophet is ready to help on Akata Silava. Nevamo akato ncherera because mukada kutaisa haisi yega family yekusanganya zvakadai. Ava ndo vangoita ushingi wekubata phone kuya pa radio. There are others who are there vari kunzwa kutoti I'm in the same situation. All right. Makadi enyu apostle. Ndinofara cheche makadi zvinhu. Pakamira seiko pa Mercy World Mount Gilead ndoziva tiri pa convergence hall ku showground. Yes tete. Right. Mati nasi it's going to be a family deliverance. True, it's a family deliverance service. Yeah, last week we had a service in Kwadzana. We saw a family that was prayed for and delivered by the man of God. Vanga vari baba vatokura vakashaikirwa nemukadzi wavo. So the prophet had to pick kuti mumusha menyu munofa vakadzi. Okay. Vakadzi vanofa mumusha menyu and ndobva vaprofita mumwanga mukadzi aitoera shumba ndobva vati ndiani zvikanzi ndimainini zvikanzi that's the next target zvikanzi kwenyu mukadzi ari kuzvikanzi wangu mukadzi akafa. So today it's a family deliverance service where the prophet will be dealing with family issues and he will be dealing with also the issues that you were talking about here. Okay, all right. So munoti muri pa Harare Showground along Blawai Road ukwanditika. Yes. So zivavano vanogona kuti alright kusupanicha zobva uko ndozobatanidza ndichidai ndichidai vanhu vanofamba sei. Okay. The good thing about this Sunday there kuti the man of God has said ininika God has placed me to bless people. So I know there are a lot of people easy we have been receiving come na ngati ndoda kuuya but I don't have transport. But I need help. The man of God has said we already have a plan ya tachita all along ima buses arukutakura vanhu from all places. So if you are in Chitungwiza, tine basi rinobva ikoko Kwadzana, Glenora, Highfield, we have got transport yokutakura vanhu and it's for free tete. Kungomuka izvizvi munhu pakarara otogesa. So what they just need to do is they need to call us. Okay. Today vakatifonera we will let them know my pickup points. Takura. But kuna anoya vega showground the convergence wall in Harare, in Blawai Road, in on the convergence wall. So for those who want to call us or WhatsApp us, it's 0779-153-6263. So please call us, WhatsApp us, actually Max saying so that we tell you pick up points, transport papa ino takura vanhu ino sumkana 8 o'clock. So you have to be there. We got phone to kuti my pick up points in. Come everyone, bring your family members. Apa pasina pokuti hanikwanisa nemhuri because mare kombi hatina. Kutongoudza vana kuti nhasi tikuenda kuna muprofita. We have got living water today, iri kupohanu for free. Okay. It's a living water. Muchaudzwa nemunhu wamwari kuti munoishandisa sei mvura iyo maenda. And I tell you, families are going to be delivered today. Right, so hanzi vese vari kuda transport chibva imati vabata izvezvi. Mercy World Mount Gilead led by Prophet Elijah vari pa convergence wall ku showground. Number dzekufona 0780-413-472. 0780-413-472 kana 0779
0779153263. Shoko rangu rekupedzisira nderekuti muka pawakarara ipapo nhasi Jehovha ari kuitira zvikuru. You are going to be free for free today. Oh, thank you so much, Maita Basa. Thank you for coming through. Tosangana kaku Mercy World Mount Gilead Church Convergence Hall ku Showground. Service anzi inotanga nguva dza 9 o'clock anditika. Yes, so varuda transport mukafona pa namba idzodzo morongerwa kuti munotakurirwa papi. Thank you so much. Thank you. Okay. The views expressed in this program do not mirror those of Star FM nor the Zim Papers Group. Listeners are advised to exercise discretion. Star FM, sounding good all the time. This is the word on radio. Right, tichienda mberi na chochirongwa chedu, chatinoti susu domestic issues. Vane matambudziko, vane ma problems, please get in touch. Tona kuti muno batsirika na sei. Ndaka mirira ma calls enyu. Kune avo vane matambudziko aneche kuita nezvechivano. Anzi sunungukai kubata Sekuru Kanengo. Sekuru Kanengo vakuwanikwa panamba 32 Woodhall, New Marlborough, Mukutare Harare. Namba 32 Woodhall, New Marlborough, Mukutare Harare. Kana kuti munova fonera pa 0772-965-955. 0772-965-955. Kana pa 0776-069-409. 0776-069-409. Begeti zoripano. Hello, pa domestic issues? Hello. Hello, magadi enyu? Tiri right, kuti sei kumba? Right, chidzimai radio baba, ndokumuro mudzime radio. Hello. Hello, madzima radio. Wangu dadzim. All right, mai nini varipo yena? Hala dangu basinaro. Ngatitei soka. Ngatimbopai mukana vane matambudziko anditika. Ndofunga tichanguramba tichingodzokorera same advice kune vataita sei vatambotaura navo. For now, ngatimbopai mukana vane maproblems tione kuti vangabatsirikana sei. Vane matambudziko, fonai pa 0772-162-651. Hello, pa domestic issues? Okay. Alright, kana kuti 0714-414-413. Anditika 0714-414-413. Anditika tibate ipapa pati wono tobatsirana sei. Okay. Kana 0772-162-651. 0772-162-651. Hello, pa domestic issues? Hello? Hello. Yes, magadi enyu? Ofara magadi. Tiripo edu. Amai nini varipo here? Hanzi kuna nevana. Alright. Network. Yeah. Hello, pa domestic issues? Hello? Hello. Hello, magadi enyu? Nisho chino fara magadi. Tiripo edu. Dzimai radio. Alright, alright. Am I in Varipo? Yeah, Varipo. Right, Chichanets. Regain taking off a phone at a man. Okay. Magadi, Magadi, and you mind it? You're a father. Chadwick, I'm going to go to the city. Alright, Chichanets. I'm going to go to the city. I'm going to sure. Okay. Mane nguva yakareba zvakadi muri mesi? 4 years. Madi? 4 years. 4 years. Ko makore kuberekwa mune mangani? Ndine 24.
Okay, iyani mangani? 33. All right. Mukaneta nonzonza hapana chako panapa. All right. Ngauye tone. Mune makore mangani bamune? 33. All right. Icho kwade rezvitaura nemudzimai wenyu? Madi? Okay, yeah, you need to come out. Yeah, good moon and all. Queen is all bad color. You go to Rachina, no bad color. As it are, I didn't do some. But sometimes, I don't go up with Hong Kong, so I'm going to get a cheap moon. Maybe I'm going to go and again, I'm going to get a dying cheap and sit up and die and up and die. Was like last time to come to Nathan, but I could have to buy a number of Tango Nathan. I'm a bonnet. Okay, zvinhu zvakatakura chi? Like as in property. Yeah. Okay. No buyenda. Then I end up three, four months. That's it. So I'm not sure if you got Alright, saka paka dzoka zvinhu zvakadzoka. Tiri kutaura chiko mbhedha, masofa chiko. Okay. Yeah, Dr. Chok. Yeah. Bamlini ndikunzwa, yeah, ndikunzwa matauriro yenyu. But kana manzwa mukadzi wenyu abvunza mubvunzo akati ndinoudzwa mashoko ekuti pano hapana chako. Zvinhu zvese ndezvangu. Murikundinzwa? Yeah, ndikukudzwa. Okay. Makambozvitaura here izvozvo? Handina kuzvitaura, but ndinoona sekuti ndo mafungire ake. Anonge achiita munhu yekuti anofungisisa. Okay, hold on ipapo. Mirai. Mainini, uyai pafoni, vape ifoni maini. Dr. Magadini. Ndinofara. Ngatibatsira nei. Ndokumbira kutanangura pane pavanyepa. Ehe. Ndazvoni kutongi tiri kutenderera. Pandiri kunzi ndakatakura zvinhu zvese vari kunyepa. Ndakatakura maplate angu nezvinhu zvemukristeni chete. Okay. Yeah, because ndavhunza kuti property ipi. Vangoti property yese yemumba. Yeah. Ndakatakura maplate, stove nefridge chete. Zvemukitchen chete chete ndozvanga zviri zvangu. Mushure mekunge vandiudza mashoko ekuti pandikakuroora zvinhu zvangu zvakamira kufamba ndikabatikana kusvika pakuenda kumba ndichifunga kuti zvinhu zvavo zvichienda mberi. Okay. Saka makazodzoka sei? Takazogadziriswawo nemumwe mufundisi angotiprofiti wokunoinowo chete akatigadzirisawo ndakafungawo kuedza kechipiri kuti zvichachina. But izvozvi murume wenyu achiri kuramba achienderera mberi nemashoko. Atina 3 days anotana. Takatonitsana nenge marume. Right. Ende makada kutarisa mumbano wedu machoka. Iwe nekambani yacho. Handina zvara ndikambo requesta kuti ndiite next of kin kana kuti chii. Asi handizivi kuti mashoko iwayo anotaurirwei. Pane vanhu varogara vese vane vana vese. Mune vana vangati? Okay. In 4 years mune vana 2. Okay. Akaroora here baba mina. Akaroora. Good. Chiva pai phone. Hello. Your understanding aditi wakanobvisa ro vakaroora. Zvinorevei kana uchienda uchinobvisira munhu mari. Either 500, either 1,000, kana 2,000, whatever value iwe ndounoziva. I'm not going to ask the amount of your visa. Sinorevei izvozvo. Sinorevei what ndemukadzi?
mukadzi wangu. Okay, mukadzi wangu. Zvorevei pane zvinhu zvako nezvake nezvamuri. Ndabatanidza zvina. Okay. Ndinyatsodaka. Mukwana zvinoitika doctor. Ngatifambe tese. Ndati waenda watiwe wakanobvisa because waida kumurora kuti ave mukadzi wako. Wabatirira munhu wamubvisa kumusha kwawo kurudzi kwawo awako akutoti ndewangu. Ndopandikubvunza zvinorevei kana zvimarriage chi. Kwauri, kwaari nekwamuri. You, he and yourselves. Zvorevei. Hapana musiyano, chinhu chimwe. Thank you. Saka why then do you buditsa mashoko? Yekuti pano pamba hapana chako. Indeed, iwewe wacho uri wake. Uri chake. Iwe uri chake. First property yemukadzi wako is you. You are owned by her. Even Bible rinotozorotaura zvakare. Hauzi wako. Umiri wako iwo hauzi wako. Hauzi wako. This is biblical. Watoe property yake. And vice versa, miri wa madama uzi wake. And apa wakumurowa ni mashoko kutipano apa. Apa na chako. Iwewe, ndwe first. Saka, why did you go and marry? Yeah, oh, okay. Mukona zvika pa mashoko apa. That is, I think as long as it's in a zvokunyepa. Kuti handinomupa mashoko. Munoziva zvinoitika doctor. Sometimes, ndinotopoma mashoko anorwadza. Sometimes no go with young what you okay, you are just chaco. Cannot adjust chaco at his chaco. I don't do the mashup good, you will not know any mawakas. Sometimes a mawakas and others are not that. Look at the rooms that know, so bass are gone with another. Epap, and Epap. Wazotaura kwandanga kuda kwenu. Saka hold on ipapo kana wakambobata une nhoroondo yehistory yekumboita magirlfriends. Ozoona mashandiro amurukito kana mukadzi. Let me tell you one thing. Nevarume wese chiteerera yapo. Vakadzi they are very very observant. Vanoongorora vakangopuwa wo wisdom yokuongorora zvinhu zvisati zvavepo kuti baba mwana maonera ndirikuita hey wakanzwa kunzi Clay ndozita rangu ka Clayton Clay izvizvika pane zvavatoona in the spiritual realm aiwa Clay zvinenge zvichirai Clayton wakangopera zita rezi mune mchiri safe saka ndingoda kuti ndikudze mninyinaka apa wakudzwa neni na Dr. Nyamakau vakura vagara mu wakangonzwa mukadzi akukudanza ne full name chachaya pane zvari kuona ndozvinizvo zvari kutyira kuti unogona kudonedzwa zvakare sezvawakamboita kumashuro saka iwe wakazomuti kubasa kwangu usapindire. And that one does that marriage is about oneness. Yes. Nekubasa kwe korukuti kwakwe koko ikambani yenyu. All right. Wapanzi usisa papa. Are you willing from today to encapach kunyango mukadzi wako achigara ari kumba but ikambani yenyu ndezvedizvi. Wakangonzwisisa ipapo. Ndapanzwa. Are you and this one go down to panzwe, but wapa gamuchira here, who's why the meaning at all? Vanekunzwa ne gamuchira. Kuti kambani ndenyu. Yes, ndapa gamuchira. But in the doctor, mukoda zvinoitika, avari kutanidzwa, vanoda kumonitor, vachandarira vakomana vandinoshanda navo, not vasikana.
Okay, nemaka ei. Zvinoitika manje pane mashandira tinoita kubatsa kwedu. Tombotsvukubatsa kwedu sometimes. Tinogona kusafara. Maybe I think unoshanda kune manheru nemanheru. I think pane one of the workers andinoshanda naye ini. Wandinoita PA wangu. Komana andinoshanda naye. Okay. I think the fungi e are monatonga at Nashano Shanda. Almost every them that I know we are Nazar Quid. Anazar Quid and Gumudi. But you know there's another shant. Hold on, Nipap. Hold on, Nipap. Ems my Akupiranya, Daddy. Jake will Nangosaruza Zita. Jake and this Gumona Kashandiro Karu. Maone Rang. And it Kunyangwe Wachifunga Kuti, the PA Yuako. Makambogara pasi here nemukadzi kuti sha tell me what have you observed nokuti dzimwe dzengo unofunga kuti ndi PA wako rega ndichikudza takabveko kumunga hakuna pwa unogona kubirwa basa na PA wako iwe uchifunga kuti ndi PA achitoshandisa mari resources ako Ozongo kusira, bati ya chinzengesa mami mabasa. Iwe usinga zhuone because unengo une element yeye kutrusta. But somebody neutral can come in with that critical eye. Vajinji kunzoko like mararamira tugita mzimbabwe. Tiruku vari formally employed. Vanoita mami mabasa ema ukaya kubasa kwa wano shanda. Ibasa la wano tonzengesa kufa kubasa kubasa. Wowinza kubasa kwangu kwa vachoga. Murukupanzwa ipo bani. Saka don't rule out your wife paru kuti Jake mashandiro aka andizi kumuona mushe. Ingonzwa. Imbo gara ipasi muone sana kuti ah do you know Jake nini? Ano Jake ano DPA wangu ndinotarisira kuti aite izvi nezvizvi nezvizvi. Handiri kunzwa mukadzi wako ari kutaura nezvese. Maini ni taura izvaku kuti taura why maini ni murukuda? And the funga isn't the Tajo to the Even the Bible. Yes, Murumangumon and got it very big. And it got a kumba every day. The one to end the bus upon the pub. Sagamona the other thing that has chicken up a bus or so. No one or not win. And Jimmy Tanina can send the kumba in the report of our good up in the one on the Pacanai. But murume wangu ane sekuona kwangu ndakaona kunge ndifunga yekuti because I am the king and the visionary, I know everything and ina advice yandinoda kubva kune murume. Saka anobva aongorora zvandikutaura zvezvo oona zvishuwa kuti chokwadi kuti angobvuma kuti oraiti mandida kutaura zvikwanisi anobva akuudza kuti hazvisi zvako audi mawekazi angu anovanonzi waka even mataurira anoita kuti vashandi vangu kubasa kwangu. Kubasa kwangu. Ipapo ndatomutsura ndosaka ndati kambani ndenyu. Ndomataurano ndi. Of which inini ndatoti ndabatsira mumwe wangu kuti ari kunonoka kuona zvinhu zvari zvese. Inini ndatanga kuzviona. Ndobva ndamuudza kuti tigadzirise problem tiende kumberi. But iye anobva ati chibva watomiyeza ipapo uchatoende kubasa kwangu chitosiyana nezvekubasa kwangu. Handisi hausvaifu ndekuti ndiye hausvaifu ndatandita. Ndinotori nezvandinoita. Dasmin chiti chokubatsirana kuti tindimbere. Kuti murume wangu hadi kuudzwa chinhu kubva kunhu. Yeah, I'm sorry to ndipindire. Ndipindire Dr. Nyamaka. Pindire. Bamnini you are blessed with mudzimai akaita sewenyu. Kuropa fadzwa chaiko. And sezvinotaurwa neBhayibheri kuti wana mudzimai wakanaka wawanirwa nyasha. Dzitori nyasha idzi. But ndirikuti culturally takanga tadzidziswa zvisirizvo atiteerere madzimai atidini and yet the author we marriage aiziva ndopa akati hazvina kunaka kuti munagararoga ndobva mitra plan so plan iyoyoyo pafoirira tete varume vakawanda is to ignore God's plan like what Dr. Choga has said madzimai whether akaenda kuchikoro hana. They are highly sensitive. Very. Waka chipiwa icho chono mari. Achi chipo. Achi visiki. Abayendo kuchukoro pamwe pachi. I mean, they are not schooled in this area, but it's just but a gift from God. Lesa kamuru kuona even. Warume waka wanda wanda zenzi. Nakamba tira ma girlfriends nechi.
kwete kuti ane zvakaona akatanga instinct yakamudza kuti zvori this saka kufoira kwazoita varume vakawanda it's not because kuti havana business plan vision and all it's because they ignored madzimai vakapiwa namari ne simple things zvekuti izvi ndezvangu zvahupo izvi ndezvangu zvahupo saka uri kusiya munhu wakanzi namwari akubatsire all the way saka bamunini gore ramuchatanga kusimuka ndiro gore ramuchatanga kuteerera thank you zvamunenge muchitaurwa nemudzimai wenyu hatina kunzwa ungari ane negative energy ane so critical ane constructive ari mungozvinozvinda kumba ave kumba ari mumwe ndakupa feedback ari mumwe aibva ango misfire iko but this one ari kuti tozoya kumba toti munhu uyu ndomaonera ndanchiita and again it is your business to introduce mudzimai wako kubasa kuti vanhu vekubasa vazive position yake kwete zvekuti akauya vanotanga kuti hano madam vazenge vauya zvoreva kuti pamwe zviri kubva paintroduction yatiri kuita mudzimai wangu ini ndiri ministry I'm for my nyama kao to be respected it all starts with me with you muri pa pulpit pakaenda ndi mama chichi vamwe direct vauya kwa mamboona mama here saka we are schooling our churches kuti vazive kuti I'm not a lone ranger in this Yeah. A suitable helper. Pachirunga, a suitable helper. Okabata, shoko iroro bamnini, munosumuka. Do not negate any feedback that comes from your wife. Makasununguka mchimbodzana dedi, pai pai apa ne papa. Mubvunze kuti saka uruda kuti ndingapa fambise sei. You'll be surprised. Asi amai wovo tikana vapo advice. Vamupo mukana ku analyze. Yes. Azvizonza kunzi ipapo ipapo ngamupo nguva yako analyze. Vasikutonga wo zvavo. Varikutoti kungo advisor mwavo. And the wewe as a visionary now wakwenda kukunene extra analyze. A mindset. Plus madimambo zvona Dr. Choga kuti atotambuka bora. Mago isera atinoita isu tiri kumateresa. Yeah. Nema tambiro yacho hudzida hapa ningi madai zvai nema red card madai zvai mbonzi mukoma michumbo uyai ndingopinda mariri ah unoonere ndopaunoona kuti saka munhu anenge ane kuona kusiri disturbed munhu ari kuona from a distance yeah ndi ari kuona ari kuti baba maonerangu because iwo wakanyura umu kunyange une plan une vision unonyura you be entangled to a situation yekuti you'll be shocked in my decisions that I'm going to get out. But it takes somebody from outside. I'll watch her from outside. I'll go out and I'll go out. Ah, that is. But I'll go to get it. I'll go in a dialogue. Murugumu no say, die, Saka, danger, quit can they go to Mazmayo can push it up aside or can push it up aside. The next thing, Acha Zongo Nyara. But ako wamukuwadza. No, pato wani danger. Yes. Nengu watu wamukuwadza. Nuku mkunyarara ikoko. She is doing it for peace sake. But down deep. Watu chimura. Wawamura. Aguta. I'm not part of this. Nengu wangu mfunza. Saka mba. Right? And it's okay. Okay. And achisina that enthusiasm. Kutu wakupasa. Dedi maswera sei kubasa. Kwa kuri sei kudini. Saka wakateza kuzuona. Nufunga nukumba kwa anilu nyara. Yes. I don't know mabni ni murukuti joba. Murubanzwisise here bamni? Yeah, ndokuparidzisa. Tiri tese. Yeah, tiri tese. Okay. Do you have any concern inoti ndikuda kuaddressa kuna mai nini attitude yokuramwa yokubva akurumidza kusumudza zvinhu. Ndikuda kuzotaura nemukadzi wako zvakare on that. Do you have any concerns in terms of mashoko for you zvataurwa mashoko? Acknowledge any feedback that is coming from your partner. She's not there to destroy your company. She's there to build and help you as the visionary. All right. I think, okay. This happened at the bottom of the house. Okay. The bottom of the house is a very big building. Okay. Yeah, I think both of you are on the bottom of the girlfriend. We're going to be at the bottom of the pub. You see that? Uh-huh. You know, I think I'm going to be here. Bota mtendo nezo pesera ufunga wangu kwa mashoko. Nubesera ufunga tino. I think zira yetu kwa gara wina.
because you know what you every time move on in English, Baba is Baba in English. Things you have to address almost every day. And we all what you know, it's okay. As you said, I'm on the sphere. But sometimes, we know not my show, I'm not by Chibu Josera. I'm by Chibu Josera. Okay. My name is Chuya Ipa phone. Yes, Chama. The thing I am a girlfriend and this thing I do is tower. And the thing you take and go pop with someone every day. Muruma and woman who talk and batter and a girlfriend in us and in that thing in us. And one of the turning gun in the room, you want and in that thing. Oscar among one and all I see. Alright, aiwa tikudzokera beki kwaye. Maybe dog nyaya vava chida kutaura newe. Nyaya ya complain kuti apana chandinoita chinonzi chiri right. Ikasike kuya wakasike kunega, negging. Negging. Excessive negging by nature. My name. As you said, I would this moment perfected. I'm not in nagging wife. And you seem like a daru, but up a murumong in a chinda mangari and the tower said, like, I could not go around and do it in the bed. Okay, but I cannot mirror, or I cannot get it so. Babamnin. Right. Your wife is saying, Joru Taura and Jisho. Chimu Chitaura Nai Umuvunze, Watore Guti Chifunza, Musuanga and Akaska Kyobasa. Ukatwakaskire, Musia and Akanunoka, Uka Mumukote Roman, give my incidents. Akaitika Taurane. Paurgu fill out Run Negua. Tauranai, talk to her. Aiwa, Inzwa. Abuta. Because Wagambo eat, and the Tory Pope. Sometimes
Alright, anti murume wako ari kuramba kuti noina ndidaro. Chimuvunza takateerera kuti apa kana ari nezuro kana ari mari mwesuro kuti inga apa wano wakadai inga apa wano wakadai. Talk to him. Ai taura nemurume wako. Aiwa. Chimukotera. Panoti ko picture yanga iri mufoni wakati ndazodai. Akataura kuti musikana uyu akandipindura kuti ari mama wake wangu vatiri pakataura kuti muchituku plaza ne sweet voice ione voice voice. Ai, mochichi ndopandikuti chimubvunza takaterera. Hai, my girlfriend titinga. Internet data stress. Tukuda kuisolva, tukuda kukubatsira. Ende, apa tukuda kuyedza kuenda. Iye paakuti, iwe you are a negging wife. Mire ndi kuzipate, anzi wajika, kumurumu wangu teti, anu wajika wani mguwa kustada. Nia wani piste nyamu. Nika tu stada, kufandia kari nende kashuhuni. Teni marumensuru haru kutoreka, nangu pakura biti, muna zuta nifundu chi. Doka nyama kati. Kwa, pinda, shkanzi wangi siri nyama wazi. Asi kunoko mapakura nyama wopo magazikare ili mekuti muno mba ndo even oka misira 4 anozika nyama 1-1 mga kuitaza usia juti kandika ono zina ni kumpakura staff cha ano peza dani kutu chwezi right chimira ndi kubatire ipapa ka incident kaka ke sadza ni nyama and how you responded muna anditi undo kanyama korundi pakurira ikaka. Don't bring in negative vibe or negative energy. Yekuti asikune kwawa pakurirwa yakawanda. Ine unenge watovhiringidza ipapo. Maybe so ane appetite. Ingoti sorry daddy. I thought as usual semadyiro yenyu regai ndiite sei ndiwedzere. Watodzima moto wangu wakuda kupfuta. Ne wisdom. Ne wisdom yekugona kupindura. Ende dzimwe dzenguva even madzimai ari kunzoko anoti tinohurirwa chichi zvimwe zvese. Pane imwe wisdom yekuti don't feel inadequacy. Yandingati inferiority complex ndovara rinozikanwa kunzoko, but it's more kana kuti kuti you inadequacy. Hauzvi kuzvivalua iwe yekuti murume abva kubasa. Wakunonga foni nayo ataura nani. You know, that's it. Why are you doing that? Nokuti kana chinhu chiriko cha nguva ya Jehovah yakwane kuti uchione in unongochibata pachena. But madzimai even wamwarume kuzvinetsa kuti wataura nani uchiscrolla kuti ma message chichi munona to me, I call that sorry, kushandisa. It's stupidity at its lowest. Kukuruku zvitambudza nezvinhu zvisina maturo ese. Tsvaga zvinhu zvimwe zvokuita. Zvokukipa busy. So my nini, hongu murikuti nyaya ma girlfriend tunesiya tinoisiya yeduka. But even pamwe pane mamwe ma pictures ingosiya akadaro pamwe umwe muna ari kushandisa maune kuti muite hit at each other. Last week matima msinga taudzani. And mataudzani. Two days ago, zvanyukaga. Saka you are caught up in a vicious cycle. Nasi madanana, mangwana, matukani. Mangwana acho, maviringidzana hapana ichi. Hakuna kwa munenda at this rate. Yeah. Hakuna kwa munenda. It's not healthy. Yeah, it's not. So, ndiriku kutsura iva nangu. You are 24. Vaka musha wako.
inonzi mukadzi anzi zviri nani kugara pamusoro pemba dan kugara nemukadzi anowawata anoshungurudza imubhaibhiri imo kuti murume kutokwira pa roof kuenda pa edge here because ari kutiza mudzimai wake endo zvozonziwo zvakare mukadzi benzi anoputsa indofunga iri vhesi unoridziwa mamudzima kamboenda kuna profita makano kwamakazobatsirwa zvinonzi mukadzi benzi akanoputsa imba yake nei pedzisa nemashoko dai not only mashoko nemabasa emaoko ake mabasa emaoko ako you are the builder and this is a God given gift ndosaka uri a suitable helper usade kuita take nemurume wako but gradually yes inyaya dziripo but ivane uchenjero kuti dead izvizvi ina hazvizvi kundiitira zvakanaka seek professional help sezvo waita izvozvi pano kuti ubva wachungurudzana nemurume phone waheka auya nephone wakutoona ipicture ndiani unofa mwanasikana nefungidziro assumptions thank you so much ndangoti ndibate papa tikutsure wakapabata ipapa sezvataita kune murume akapabata munotanga kuita jail into each other now makuira because murume wako ne age yake nebasa rake handizive kana chitravela 300 kilometers pazuva rega rega ari kushanda basa randinoti very dangerous anofanira kutarisira kudzoka kuma yes kuzozorora ehe ova ne a peace of mind kuti ari mumugwagwa ari kumhanyira ndiri kuenda kumba kwangu mukadzi wangu achanditambira mune zvakanaka chii then pachikafu have wisdom kune mamwe maplates anonzi isu takakura tinonzi madeka unoisa sadza rako imomo rugwaku hausati sanganisi muriwo woisawo mune mumwe deka wongu kana wakumusevha just take deka resadza woisa patafura deka remuriwapo nemaserving spoons ako and a side plate so that your husband anozviisira wakaona ari murume usinganzwisi kuti nhasi piece one mangwana wandisira unondisira nyama I think that's what I can say for now but baba munini nyema girl aiwa aiwa ngati pile dr nyamakau ukwa mfana ati zvitendere it's not right yeah good yes and ndicho ndiita zvema girlfriend but ndotachira kubara nasvika saka chisi inzwa ndicho chinzwa time ajani muzoti ndakazvi girlfriend munaita game anoti wanoti baba munini baba mwe yake boza I don't have time to check the girlfriend and in that time chinzwa girlfriend chinzwa baba munini makambobatwa nditi noronde iripo noronde iripo imimi chita izvichaita kuti achitanga kukutrust again imimi chita kuti trust yake ichidzoka kwete nekutaura but nemabasa zvezvo kuti naye ega changoti hongu zvakaitika but mazvana anenge abhoya mabasa enyu ndo achaita kuti atange kutrust futi anditika alright Dr. Nyamakoko sorry ndakubatai ma ndi mama ufanda kutaura ndachida kuna mai nini dai tanga tine mukana tavaimbira neunyoro zvinode kutaura neunyoro nyoro baba yeah no matter my issues atingaite mudzimba Dr. Choga you have narrowed it mashoko you know even chini chaifanira kunge chakanaka but mataurirwa achinozoitwa and I think pandima dzamarada anoradzedziye munenge makanganwa inoti mukadzi anokakavara unyoroka iwewe itawo zvichaita kuti ndinonditaurawo neunyoroka ndinyatotaura kuti mazona anenge akasiyana nazvo ndakutaurawo neunyoro saka yes zvafana tinepepatungi dzakanetsana 3 days ago or 4 days ago yaita vanotanyangeri very simple ndandiifunga kuti ndakamufonera ndakawirira naye ndikati no
whatever they do, they go now into the town. Into the madness, they go back to the army. With 4 o'clock, what is number? Unongo unbanyana. That we are okay, okay, okay. Then when I'm funera, come to four. No, for about 10 to 4. That urukubi. That Andrew to Andrew go connect. That Ubi to go connect. That Andrew B. Then the bato kudo bato kata phone. Then I kata phone. When I'm from that big, because no one's going to come back. Any more property that I'm going to go and get it cheap or according to. All right, Ngatite so, Ngatite so, Bamni. Ndokum room to re number that Dr. Choga needs a Dr. Yamakao. Because in your choka negative charm, but you go change it. It used to move back to the book, say Randiji. And it's a yes. All right, Chitra gave Pecunora and then Vachas or Tower and number that one did. Right, okay. Right, tisa taparadzana. Kuchazenge kune Father's Day celebration, Lake Chivero Graceland Water Resort, Musua 8 June 2024. Come, let's celebrate that special day together. There will be lots of entertainment, sports, and prizes to be won, including a grand prize of a car for just $60. Tickets are now on sale. You can call or WhatsApp on 0786-528-180. That number again, 0786-528-180. Ukonoru murume uchitengerwa ticket rekuya ku Graceland's Father's Day. Unengori baba wari kugona kumbako. Kana kuti kana asiri kugona ngamutengera uye. Anozongoona zvimwe zvichaita kuti aite bono kwai. Anditi nai. Right, ana chiremba. Tinoda kutenda nekuya kwamaita. Namba dzenyu nepamunobatika. Yangu 0733 724 567 0733 724 567. By Facebook, Dr. Choga City. Right, Dr. Nyamakao. 0772 494 879 0772 494 879. By Facebook, Dr. T. Nyamakao Marriage Clinic. Okay, right. Ini ndinonzi Tete Tilda ndobatika pa 0772 895 894. Pa Facebook page tobatika pa page Restar FM uyezve ndichibatika pa Tilda Live Zim. Mwari vatendera, ngatibatanei musi weTuesday manheru. Mwari wakuitirai zvakanaka nachiremba, muve nesvondo rakanaka. Thank you, Tete. Tinotenda. Thank you. I do my own thing. I'm going to go on that.